$1. Adkins Entertainment. Taitoda kubata navo asi vamwe vacho vachiramba vachiti hatimire navo vakazoshamisa tava navo. Taitoda ini shotire ipapo ndichitoda ini shotire ipapo. Taitoda ini shotire ipapo ndichitoda ini shotire ipapo. Ndaitoda kunanganisa zvinhu zvese ndaida kuzviona kumberi ndogara ndaenda ipapo ndopandaimirira vainditi handipinde. Ndaingoda inini kumira navo mukemu macho imomo ndisunda vokunga tichienda. Ndaitoda ini shotire ipapo ndichitoda ini shotire ipapo. Ndaitoda ini shotire ipapo ndichitoda ini shotire ipapo. Manje zvino ndakumira navo mudhanzi imomo ndofamba navo mangoma acho ndoimba navo vaizviti kunyepa ndimire navo. Taitoda kubata navo asi vamwe vacho vaizviramba vachiti hatimire navo vakazoshamisa tava navo. Taitoda ini shotire ipapo ndichitoda ini shotire ipapo. Ndaitoda ini shotire ipapo ndichitoda ini shotire ipapo. Ndaitoda kunanganisa zvinhu zvese ndaida kuzviona kumberi ndogara ndaenda ipapo ndopandaimirira vainditi handipinde. Ndaingoda inini kumira navo mukemu macho imomo ndisunda vokunga tichienda. Ndaitoda ini shotire ipapo ndichitoda ini shotire ipapo. Ndaitoda ini shotire ipapo ndichitoda ini shotire ipapo. Manje zvino ndakumira navo mudhanzi imomo ndofamba navo mangoma acho ndoimba navo vaizviti kunyepa ndimire navo. Taitoda kubata navo asi vamwe vacho vaizviramba vachiti hatimire navo vakazoshamisa tava navo. $1.